Mutungamiri wemain opposition munyika yeZimbabwe, VaNelson Chamisa, vadzoka back vanyatso kuratidza gratitude yavo. Nelson Chamisa ane maqualities ekuti anoadmirewa nemunhu wese munyika yeZimbabwe. Adzoka akati, "Thank you, Zimbabwe," atenda mhuri yese. Sanapinda mashoko ataurwa naNelson Chamisa, asiya vanhu vachifara. Notibva wasubscribe, wolike, woturn on the bell icon. Tipinda pamasocial media handles ake, anyora achiti, "Thank you, Zimbabwe. Fellow Zimbabweans, I can never thank you enough for all the support, be it spiritual, emotional, material and political, you have given me and to the cause of a just, prosperous and great Zimbabwe. You will never be disappointed. Our God is faithful. May God bless you. #GodIsInIt." Ndo mashoko ataurwa naNelson Chamisa achiratidza gratitude yake kumaZimbabweans, achiti, "Aiwa, ndinoda kukutendai nesupport yamakandipa, be it spiritually, emotionally, materially or politically." Mashoko ataurwa naNelson Chamisa achiti, "Handimbokudisappointi vagari munyika yeZimbabwe. Handiiti sevamwe vanongoda kungodya, vanongoti pavangofungira kuti tauda kupiwa mari votoenda." Mashoko aNelson Chamisa. Pinai comment section medu mutidze mafungiro enyu. Ndoti musakanganwa kusubscribe, kulike.